Ladies and gentlemen, we are back again na Mutumwa Masango. Itsika yedu panapa togara tina Mutumwa Masango tichivabvunza one or two questions, particularly about zvirongwa zvavanenge vainazvo zvekubatsira vanhu, zvekunamatira vanhu. Vanhu vari kusangana nematambudziko akasiyana siyana, saka ndobasa rei vanenge vakatumwa kuti vaite izvozvo. Uyewo vanenge vaine dzimwe fundiso dzavanenge vainadzo, because kuti vanhu vanzwise kuti uyu munhu akaita sei, vanofanira kunzwa mafungiro avo pane zvinhu zvinenge zvichiitika munyika. So tichataura one or two things about zvinhu zviri kuitika. Mutumwa, togamuchirai. Mukomaziko toti muri sei nevateereri vese vepano. Aiwa, Mwari kutichengeta mukomaziko. Mwari kutichengeta. Ndiri kuona makagwinya, muri kunyemwerera. Kusimba kwepanyama kunodiwa nezvine mumweya. Aiwa, ndiri kupanzwa Mutumwa. Makatirongera zvirongwa zvipi? Mitambo, muchine mitambo mukuru here kana kuti timbori pazororo? Ndine mutambo mukuru utanga musi wa 15 uchipera musi wa 22 uchange uchiitwa parushinga pamauti Darwen apo. Mutambo iwoyo uda kunge uchiitwa minamato yakakura. Sakura kuti nzvimbo yeMadarwen yakomborerwa. Vese veDarwen vese vari kuya papi? Kurushinga ikoko kunonzi kuGwashure. Yes. Tapedza ipapo ndichibva kuDarwen ikoko musi wa 22 musi wa 25 ndinge ndichikwira ndege ndichienda kuBotswana. Gapes ndikwanjange ndiri ndichisangana navanhu vese muBotswana vakasununguka nowana matambudziko vari muBotswana. Saka tiri kuti vese kubva musi wa 25 kusvika musi wa 28 ndiye ndiri muBotswana. Ndo urongwa huripo izvozvi. Tichizobva kuBotswana tichidzoka kuya kupi kuno kunyika yedu yeZimbabwe. Asi asati taziva muurongwa kumberi, asi for the meantime urongwa kumberi ndo parushinga pamaDarwen apo nepaBotswana. Asi ndikunyanya kuti weBotswana bozo muno muredu vazhinji ndi masangano akawanda. Vazhinji masanganisa kuenda kuungana papi ipapo. Vanonga ibva kuna Bulawayo, vanonga ibva kuna Mutare, vanonga ibva kuna Karoi, Masvingo, sati nikochiya kupi ikoko kurushinga nditeka kwaGwashure ikoko. Asi Botswana ndiye ndiri kuti kuno vasati vasangana nemunhu waMwari vane matambudziko amoti alikwanisa kuti tiyambuke kuya kupi kuZimbabwe. Tiri kuwafambira kupi kuBotswana kuGapes. Yes, asi tichitama one on one. Alright. Matambudziko amunenge muchibatsira vanhu vari kuya both kurushinga nekuBotswana ndeapi? Kurushinga chanichita minamato yakasiyana siyana. kuBotswana zvakare matambudziko tinobatsira matambudziko akawanda. Asakwanisa kudoma nemazita. Saka kuti isusu vanhu vakauya paground, munhu wakaenda dambudziko rako kana chirigona tokuza tirigona, kana singagoni kuya hatirigoni. Asi ndoziva kuti vai vanotaura kuti zvinhu zviri haisi kufamba, make sure kuti ngavagara vakagadzira zvinhu zvese zvifambe nokuti chinokosha pamunhu imanza. Saka manza ndiye ari kufamba unogadzira. Yes, vai vari kutaura kuti isusu marriage yedu iri kunetsa. Like da kwangu Cape Town ndokaida usakizwa kasimba. Cape Town ima1 ndichata kuti ndikuende. Yes, asi isusu kuti isusu Botswana vana matambudziko emudzimba marriages tofanira kuti magadzirise futi ikoko. Vanenge tiri kuroiwa chaizvo isusu tofanira kuti tiite minamato ikoko futi na back to sender zvese tinenge tinazvo kupi ikoko. Yes, nevamwe vanenge vachitiwo isusu toda kuti zvinhu zvandiri level yandiri isumukire ende kumberi tichigadzira futi nyaya dzipi idzodzo nevasitori namabasa vachida kuaona futi papi ipapo. Yes. Ndopaona. And then ndandichiona video ndandichiona revanhu vanga vakanamirana. Ameno vamwe vanoti zvinhu zvinoitika chaizvo, vamwe vanoti mabhidhiri. Ameno ndonhaudze rukawo. Kana zvinzi munhu asungwa kana kuti munhu aiswa lock munoita lock center chichi. Zvinomanifesta sei pazvinoitika? Zvinhu zvori unoona kunamirana kwevanhu physically here kana kuti chii chinoitika? Alright, chinoitika mukomaziko madhirama awandisa mumasocial media. Zvinozonyangadza basa nerimwe rutivi. Handiteka vanhu vanoita zvinhu vasingatarisire kugadzira basa remangwana. Zaso chinoti vakuru vanoti nyatsa kwavanobva kwanoenda usiku. Chiripo nchekuti vazhinji vaprofita vandiri kuona dzimwe nganga dzandiri kuona havasi kutarisa future yemangwana yeupenyu hwavo. Kana tikati upenyu hwavo kuziva kuti inini pandinokura mukomaziko handiri kudzoka pamubvunzo. Pandinokura mukomaziko nchekuti vanhu vanofanira kuziva kuti madzimamasango takabva navo vari vadiki vachiita basa risina kubvira ramboonekwa
basa iro risinei zvinhu zvokuwedzerera kana zvisina zvemafanizi nevanhu. Kureva kuti chero ndakachembera ndisakwanisa kufamba, vanhu vanoziva kuti anobva kana kuBritain kuti ndakumbinda kuona sekuru Masango kana kuti madzibaba Masango ari kumusha vaye, asi vasekuru mbozi wakura andokona madzibaba vaye vachikuru. Kureva kuti ndakurespecta basa rakaita ndakaita kumashure handina kuita mahombwe. Kana achitaura nyaya yerukawo kana achitaura nyaya yeki kulokera kuti vanhu nyaya yekunamirira yetu toigona kutoita yeye, asi zvezvezvi ngoma ziko is a film handiteka. Ngoma ziko munhu hamuswere munhu kana arohwa cheche ngoma ziko ka hamuswere zvekumbotora makamera muchimhanya-mhanya handiteka mahwani because zvezvo kana manamirirana imimi pakati penyu pamwe notofa 1 pamwe nofa chi 1 pakati penyu imimi because dzimwe dzenguva munhu akufa mese because dzimwe dzenguva munhu akufa chi 1 asi kazhinji wotinoda chipatara utasi wotoitwa wedzeka ndonge mashaya chi muridzi wenyaya asipo. Kana muridzi wenyaya akapiwa zvinhu aripo kana takagadzira wacho aripo, vamwe vanongochiswa porridge like said pane imwe yandinoita hangu nhasi iyo handibudise kana panapa iyoyo isecret yangu iyoyo idangerous handiteka yangu inini ndokuti vanhu vanogona kunamirirana asi vanamirirana ka iweyo murume wacho ndiunoziva noweti yako chito womwisa chi vanhu vese vari 2 handiteka zvotota se zvotobva ini yangu haiuraye zvayo. Vanhu vangona kutoudzwa kana mwedzi wakahakana kusvika mataurirana zvamuita se zvamuri kuda muripirana. Baba zvokunamirira zvezvema1 saka ina ndowanza kutozvitaita futi ndowanza kutozviitira munhu auya ari serious ndototanga ndavheneka vamwe kuti ari serious weshuwa here tomuitire ndiona kuti mukadzi weshuwa ari kuti amusikanzwawo handiti mapaona because isi tinongoita lokusenda yekuti munhu akada kusangana nomunhu zvinongoshaya power zvinongoshaya simba. Izvo ndizvatinoita handitenga zvimwe zvacho asi tichitaura indikuwedzatsanangura nyaya yekuti vanhu vanonamira semubvunza mandibvunza ukaona takuti ini vanhu vakanamirana like ndi vanhu vamwe vakawanda ndomunamirirana handiuye nawo pasocial media kuti ndivafumure because zvezvezvi secret yangu yebasa. Yes iyo waitiwa ndofanira kuziva kuti murume magetsi handiteka like ndinawo vanhu vandinoziva inini wandinoitira zvakadaro. Yes because zvezvezvi zoti pane imwe secret yekuti munhu anobuda akanamirirana paipai tozvikanda pasocial media handiteka tinofanira kuserekta zvinhu zvokuita se zvokukanda wakwana tichikanda pasocial media amwecho zvazvimafanizi handiteka zvazvimafanizi mukomaziko handiteka mukona isi tikuya panapa chitaura kuti isu kana chiya panapa tinachitaura dzimwe dzenguva ndigona kuisa mavhidhiyo yangu ekuti ndiri kuparidza ndiri kuita basa ranga ndichiita handiteka. Yes vanhu voziva kuti ukunoitwa basa ndizvo bcause kuna vamwe asati vakuziva ndosaka tichiya panapa bcause tekinoloji yakurisa kudhara waitara maredhiyo mazuva tiri kuuya pana nokomaziko handiteka tichitaura bcause pane mwe munhu ari kuengland asati akuziva nezvamadzibaba Masango so isupose kunge achiziva kuti namadzibaba Masango handimbeka like so tikuenda kuBotswana tikuda kuti ndiende kuBotswana kuti vanhu vanamirira ndoti vabudisa kuti vanhu vanamirira naye tine basa vanhu vanofanira kutoenda kuti shuwa kune basa raitwa mapanzisisa soti kuti isusu mafilms ndiyari kuzowanda handiteka asi zvichapera kunosara chaidzo nzirega zvinosavi zvikurirane zvinozovana pakucheka. Alright, and then imimi muri muprofiti handiti madzibaba vechipostori mapoka echipostori akati one day vamanenge ada kuziva ndonziva kuchitaurwa nhau dzana Micho, kutaurwa nhau dzana Marange, kutaurwa nhau dzemasowe Chishanu, muri mupostori werudzi. Alright, inini ndiri kubata kwaApostle Faith Church yandakatovamba inini ndakakurira kwaMugodi inini ndakazobva kwaMugodi bozi ngiro ziri pandiri nezvandaita kwaMugodi zvanga zvakatoti siyanei bozi ngiro ziri pandiri yaida kuti ndishandise munamati yanambiya handiteka tsvimbo kwaMugodi hawashandise zvipi izvozvo ndokona saka ini ndinonzi ndinamata ndinzi kubata kwaApostle Faith Church is apostle haisi Pentecost haisi Johani Masowe handisiwo Johani Masowe inini ndiri kubata kwaApostle Faith Church yandakatovamba chechi iyoyo ifunga makwana madhara ndinawo kune madhara makuru ekudai ndebvu dzakadai ndikaisawo mabhishopi achitedza ndakaita se indodetswa kunzi mutumwa. Yes kune madhara anteerwa mashure kwangu vanogaidha ifunga uchiona ndichiri mwana mudiki ndogona kuzotokanganisa chechi nekuda kwemafaro saka ndino maelders anondigaidha. Yes chechi ndinozobata kwaApostle Faith Church inoverengwa bhaibheri inoridzwa hosho
asi topfekawo magemenzi akada kufanana magemenzi edu akangofanana nevanhu vojohana masowe asi minamata tishandisa futi inogona kutofanana futi zvinogona kuzongosiyana pakuti dzimwe dzenguva imwe minamata inozoshandiswa isinenge nesimba rakanyanyisa bcause kuti pane vamwe vajohana masowe ndoya kwandiri anotovhunduka kuti ei mawana asati atomboona kupi kwawo indi kukwanisa kuzviita andiwapaona yes saka chechi yangu ine yakazvimira ndoverenga bhaibheri dzimwe dzenguvawo ndoita mutambo yekuti kunenge kwakachenwa takapfekawo masutu anditeka ikoko tichidedza vaimbi vachitombouya anditeka dzimwe dzenguva kunoita kana tichiita mabirthday mitambo imwe yakasiyana siyana tinoiyo kunenge tinoita but tinodya pasika iya tinonzi pasika nechirayiro chidyo anditeka yes saka zvese zvitoita zvinhu zvatinoita kuchechi kwedu isusu pamataura nawo yekuti zvaitika kwamugodhi imimi mune maitiro amaizofanira kuitwawo mb ane chine mune munaikudzidzisai here kana kuti ndo madanirwo ndo matisandoti madanirwo andikaitwa inini ndakati ngirozi yakauyawo ikadzika pandiri ndichinamata kwamugodhi ndaitonzi wadutura mbiya udai wadutura chakati udai wadutura hoko yemutara wese udai asi kwandairarama ndiri ndichinamata ndiri kwanga kusingaitike zvinhu zvipi izvozvo zvinotoitika asi nyaripo ndeyekuti vanhu mutemo chete wanenge usina kugazeta kuti unge urimo vozi vamwe chatuya kwatiri toti daisona nhasi vamwe chatuya kwatiri namata kana mugodha nditeka chitoita zvinhu zvipi izvozvo vozi munhu andabata panoponesa vozi ngonzi mvura nesauti chete namatira pane zvimwe stage ino tinodiona tisaona kuti chero kufuti chako chaiko kune mapistoni kune AK kozoita magani chichaiyo mahombe chaiyo kuti zvati apa kuda gana apa nditeka saka kwedu isu daidza isusu pane panoda pistoni pane panoda kurova zvakati saka kureva kuti varoi vane mastages bozi muri akakupima ane stage yozoti yaungomweya sauti muri apedza jeri rasauti uchimweyamba mako everyday apedza kutotsikana sauti vaye chitopinda nosauti pacho waditeka saka atitenza sauti yachoyo andoona zvafana zvazvi munhu cheshe zvafana weti chacho zakuti tinofumura zvinhu zvakawanda wamanga unotora weti chacho kuti yes munhu akapinda mbacha unotora weti chako imwaya so weti tinofumura zvakawanda andoona mumwe munhu atombozvizva izvozvo saka ona kuti pane zvozvo kuti aiwa urumba kwakuti tora zvakati manoita zvakati anditeka asi mumwe murefu angonopedza jeri futi izvozvo saka pane imwe mbambo yatinogadzira isusu yekuti tikaseta tozoti muri apa achatopinda ende hana level yekupinda papi ipapo tasaira kuti mumwe munhu angonoti akasvika so unonza muroita pamba panenge apasvikike mani akada kumanikidzira kusvika anorowa chaiwa chaiwa kuno hoko dzinomuchaya unoona ropa rakazara pamba so yes uzonza kuti mangwana amai nhinge wakuhwara nemusoro wena 2 days asisiko munhu chikonzera amanikidza kuti wapinda pamba pakati pakagadzirwa sasa kuti isusu manje malevel iyayo manje mimi namati kuti vanhu vanenge vachiti utsinye asi nini ndoti nini muchero wegomba mugomba rani rake boza kuna chinofadza ziko kuti zvimwe munhu ari kuAmerica akuti vanhu muri zuva nezuva achishungurudzwa iko America ko kaina nyika yevarungu kuti ndione tsvaka mari ndakuno kuncha tobudira chasheketa muri dzese wotanga kutoroiwa futi uri koko uchienda kubasa futi saka kuna kuti kana munhu sati waroiwa akonta kuti zviko asi wakaroiwa uchacha kuti mawani varoiwa vanofana kudonha pasi imi pamunobatsira vanhu ini ndopinda zayoja ndiri zvinoreva kuti ndikazobatsirwa kuchechi kwenyu kana kuti kusejari kwenyu ndikufanira kubva ndasara ndamupostori because vamwe hatifarire zveupostori uyai zvinasi da kuti makauya kuseja kwamuchishandira vanhu muone kuti vanhu vakazara pachipasejeri pangu vana vangu here vanenge vasiri vana vangu vana vanogona kutosangana wasandi kuchechi anditeka yes pano iri vatatu wasangana matambudziko musi uyo vachiuya vanhu tinobatsira kwamaziko vakazi pano unobva kuchechi kwasiyana siyana yes unokwenyu kune zayoja kwacheko kuti tinge tinawo saka chino chekuti usati pane mumwe munhu angonoti tina baba munhu anobata panoponesa saka kunogona kubva vanogona kubva kumanhingo akasiyana siyana vachiuya saka pavanobva kumanzvimbo dzakasiyana siyana vachiuya kureva kuti vanhu ivavo takavabatsira mumwe munhu anozotiwo kochechi yedu inokura sei kongomaziko inde katovhura chechika kune mamwe machechi yanga iriko kureva kuti nditona mwana wakabva kumachechi fiti kwawakabva vachiya muchechi mangu saka kureva kuti munhu akazokomborerwa naMwari andozoona kuti zayo chako inini ndinganimboitendera kuti ndimboenda kwabadza masango anditeka ngandibva kuFM ndimboenda kwabadza masango kureva kuti ane zvaatenda ona saka kuti isusu vanhu vatinonamata nawo vanhu vatinobatsira so chimwe chandibva machechi akasiyana siyana vamwe wacho manje vanozototenda vanotendeuka vatenda vaona kuti zvinhu zviri kufamba tiri papa pakuendawo kune mamachechi kana kunamatirwa vanhu vamwe ndanichiona vhidhio rakuda tagwirei anopinda SDA vatori vanhu vakuru muSDA vanoremekedzwa asi paairwara akashanyirwa naProfeti Makandiwa vakangosvika vakamunamatira
nanzi pakapera day ndatobuda muchipatara. Kureva kuti kune wakatumwa. Kureva kuti chinoitika ndechekuti dzasati taura kuti isusu anditeka vanhu vanogona kusora chitendero chomumwe munhu asi chitozoponesa umwe munhu. Saka nhau iripo ndeyekuti chitendero zvakafanana asi nyaya iripo ndekuti tinozvisa panzvinhu zvisiri izvo. Kureva kuti ari kupendakosti, ari kupostori, ari kumasabhata, kumasabata handiteka takangofana tese tikunamata Mwari mumwe chete. Asi kuno vanozozvikudza kuti isusu kwedu ndokuna Mwari chaiye, hakuna kwese kwese kuna Mwari. Chechi yese na Mwari. Mufananidzo kwamaziko. Saka nyaya iripo ndeyekuti kureva kuti Tagwire akatova nekutenda kuti munhu auya uyu munhu waMwari rega andiporese. Nekutenda kwakabva aporeswa. Saka zvinotongofadza izvozvo. Iri tinotaura kuti kune vaive vanotaura kuti hakuna vaprofita vechokwadi kana kutaura hakuna vaprofita vanoponesa. Ngavatange kuona Tagwire munhu ane mari anditeka asi hatingati munhu atengwa namakandiwa because munhu ane mari anditeka iye dzakawandisa. Saka kureva kuti zvakupa munhu anga achitombozvikudza kuti aina handitende kuna muprofita kana mupostori. Kureva kuti munhu iye afanira kuziva kuti kune vanhu vakatumwa, vanhu vanoshora maprofita. Ukaona kuti ane mari ari kutenda. Iwo hakusina kana mari kana bhasikoro yechairo nongoti handiende ikoko ini asi kutorwa nenhamo. Ukarwara kutoti handiende ikoko asi kuti ane mari atenda akapora. Kwata kuti iwe usina mari. Iwe usina mari unofanira kutotenda zviri more kuti nini ndinofanira kuti ndisumukire paupenyu hwangu, ndinofanira kuti ndipore matambudziko andinawo. Saka kutenda kunoponesa. Izvo zvine mucherechedzo wakadii zvekuti tiri kuonana kuda Tagwire vachienda kuUFI kwamakandiwa, voenda kuZCC nevana vari kwaBishop Nehemiah Mutendi vachitoparidzawo vakapfeka bheji restari. Ati kuti isusu zvakafanira nini kwachechi kwangu ina nditeka kunotomboya mamwe vanhu vouya wanditeka dzimwe chechi nditeka tinowapa ivhangeri bodzi chechi imwe chete. Makawanda kuprotita kuti amachechi mangu amupindwe kuti munhu aparidzewo shoko auya tiona kuti wauya nenzira dzakanaka here bozi haungoeka ngonyuka ngekana wangosvika kutoti ndasatoparidza panapa wototi po unotaura nesu wototi ndikumbira musi wakanditora kumboita muenzi wenyu totonzwanana nemi kuti mukufambira zvipi tokuti uyai mauya semuenzi tokupa ivhangeri mukusha ivhangeri noponesa vanhu. Kureva kuti izvo zvakakosha mukumaziko zvakupasa kuti vanhu vazive kuti machechi tiri chinhu chimwe chete nokuti Mwari ati kunamata munhu Mwari mumwe chete. Zvangofanira kuti kuna naHighlanders, kuna naDynamos, kana kuna naMan U, kuna naMadrid, kuna nani asi vese vanoona kuti pachitamba vane makapi vanenge vachihwira handiteka. Kureva tese tiri kunamata Mwari mumwe chete. Chetikuda ndechoti tiende kudenga. Vese vari under FIFA. Vese tiri pasi paMwari. Hakuna mukuru kuna Mwari. Ndikupaona saka Chiwenga angawe here kuchechi kwenyu? Chiwenga chirakato chechi kwangu Chiwenga inini ndomutambira. Akachechi kwangu inini kuti masango ndombosvika kuchechi kwenyu ndine ivhangeri redu ndombokushawo kuvanhu. Tinonzwisisa kuti ivhangeri haisi kushoropodza here chene tutotaza ivhangeri iri kuaka here handiteka. Tinouya asi zvine maprocess anoitwa zvinotouya noumwari handiteka. Totovada vakatouya kwedu uyai ivano kutedzerwa mutemo wedu. Handimona kuti manditaura kuti mimi vanhingi navatagwire vakaenda vakapfekawo bhachi vakasvika vakadai. Kureva kuti kwedu sikakodza kuti isusu tobvisa bhutsu make sure kuti uchasvika muchechi medu isusu handiteka tokuti uya muparidze ukapfeka suti yako it's okay asi tokuti no nhasi mumbopfekawo tokupawo gemenzi redu yakanaka mupinde wamuita sei muparidza zvakanaka handiteka. Mapfeka uniform yekwedu ndikaenda kwenyuwo imimi hazvisvike ndichasvika ndobvisa bhutsu ndotika ndipinde negemenzi rangu mupendakosti hazviite ndotopfekawo suti yangu zvakanaka motondipa platform ndotaura zvakanaka. Kureva kuti totedzera mutemo yemakereke. Hanzi kana uri pamaroma unoita zvinoitwa nemaroma. Yes, unotosvika wotoitawo zvinoita maroma achitorwa ngoma yemaroma iwo ichitedzerwa zvichiitika papi ipapo zichatondamata Mwari mumwe chete. Chisingakwanisi kusanganiswa chete nyaya yekuti satanism naMwari. Satani naMwari hazvikwanisi kuonana. Yes, kuti zina chechi dzawapusa dzeusiku dziye hazviite. Tozina chechi unosvika chechi chechi waunzi chechi kuno kuti akumwisa vanhu ropa. Ropa chairo. Asisiri undoziva kuti aizvo zvaisiri zvaMwari zhanditeka. Yes, saka kuti isusu dzaMwari chaidzo dzinodyidzana. Yes, dzaMwari dzinodyidzana. Ipapa ndandichiona tichamboramba takati garei pana vaTagwirei zvakati nyanyei. Vane statement rakataura iko kwaMutendi vakati ukasateerera zvekutaurwa napresident Mwari haakuite sei haakukomborere. Alright, izvo zvinoitwa ndezvekuti chinoitika manje ndechekuti ndisasauchinzwa kuti mutungamiriri wese unogadzwa naMwari. Chikachinoita kuti kana tichinamata
tiri pasi pautungamiriri unotonga nyika. Chero kwakatova neopposition haina power, pane utungamiriri huripo ndo hwatinoteedzera unotonga nyika. Chero opposition yakazotopinda toteedzera utungamiriri huripo, saka munhu anenge agadzwa panguva iyo ndiye anoteerwa navanhu. Ini ndiwo tinoteerera isusu, chero chinamata kuchinamato chedu tinotenda utungamiriri huripo ndo hwatinoteerera. Saka kuti tikaita opposite neutungamiriri huripo kureva kuti tatotadza kuti unzwanana nechinamato. Mwari anoda, Mwari anotikudzai vatungamiriri venyu. Chero kumakereke anotikudzai mutungamiriri wako. Kureva kuti chero mwana wangu osangana neni akatanga kushoropodza nezvangu, chero musi wada kuti ada kukomborewa, Mwari anganotomusereta kumukomborera. Chero mukereke, yes, utungamiriri ufanira kuti ukudzwe. Utungamiriri ufanira kukudzwa, utungamiriri uripo. Chero saka baba sanzi amai kudzai baba na kana vana tonzi kudzai baba namai. Kuti muzowana mazuva akawanda, muzowana makomborero. Kureva kuti baba namai vakakosha. Saka zvinhu zvatingotorwa kuva zvine magrade azvo, zvine malevels azvo. Saka zvakafanira kuti imimi motokudza baba venyu namai venyu, makatuka menyu nababa venyu munoita rombe nekupedzisira. Ndopaona zvasange kuti muno mwana anotenga kuti mwana anotati aininika hapana chikundifambira inini, upenyu hwangu hwakasunga. Dzimwe dzenguva akarova baba vake mupama, dzimwe dzenguva akatuka mai vake. Saka unopfeka masaga. Yes. Saka isusu kuti isusu utungamiriri munogadzirisira ivava vakambovhiringana nevabereki asi vakuda isi tinotogadzirisa zvakafanira kuti kana vabereki vasisipo unototsvaga hama dzaamai marepresentative otoita kuti utoripa. Bhozi ukatuka baba asi kuti ngozi yamai itori nani than yababa. Vanhu vachiziva kuti ngozi yababa iri dangerous. Izvo zvina ndinefamily yanga ndinayo. Baba wacho vachireketa vachishandisa vana vaita sei anditeka. Asi kuti baba tikavabata tikati baba muri muroyi zvakatenda ndichifa ndinoroya. Tikati uya nezvinhu zvenyu vakaenda zvinhu zvavo. Sandi yapera iwe anditeka. Vaya nezvinhu zvavo. Chinoitika zvinhu chokuti chingwa maziko. Tinobva tazovayananisa vana tovaudza kuti mukana kuti baba vakatora zvinhu izvi. Asi ukaona munhu atenda kuti shuwa ndiri muroyi, tofanira kuti tizovayananisa kuti munhu uroyi wabviswa vachiyanana paupenyu paukama hwavo. Vakuita upenyu hutsva uchinda mberi. Kana wanga wasinga watengere sutu, baba watotengera sutu. Panda kuti ngozi yababa ino hairipi kema1. Baba unogona kuona sevasina ngozi, amwe kuti baba anorohwa, baba havarohwe. Saka unoona mwana mukati mufamba masitutu mo, anofamba akapfeka masaga azotenga hamene zvikuitika paari. Asi akadzidza chichaiko kuita akadzidza chisingaite. Saka chinoitika ndechekuti nyaya yezvainoita baba ngozi yababa hairipiki. Ngozi yababa ma1. Baba wane ngozi. Munhu andanzi baba wana ngozi yekunyemba kweke. Baba wane vane ngozi. Saka kuti munhu angwa kutodzidza utoenda form 6 utoita sei utosvika utoenda kuAmerica uta zvinhu zvangu zvakaoma. Mweya uzongokuprofita kuti iwewe wakambotuka baba wako iwe, wakarova baba wako iwe. Saka iwe nhau iripo ndiyo kuti ita kuti udzoke kumba ugadzise chiwanhu chako. Uona. Saka chechisu tikatobata kuti nyaya yedu wachiwanhu ichi. Tototanga tatokudzosa kuti iwe chimbudza chiwanhu chako kupedza chiwanhu chako dzokutese uzonamata. Kuti mweya unofanira kudzidzisa vanhu zvipi izvozvo. Ende asi anozwa kuti ukarova baba kana ukarova baba mangwana unorwawo futi. Nevana vako. Nevana vako. Kana usina vana unorwa nevana vevamwe vanhu. Asi tikuridza njoti vanhu vana chinga vachidzidza kuti kana baba wedu akamborwa baba wavo itori ngozi hombe kuti amudzika kana baba wayo. Saka zvingozi zvakasiyana siyana zviripo. Fanenge wakatofa ma1. Vari wapenyu ndokumbira uregerero asi ai ma1. Tichivhara mutumwa mune chiprofita chamakambopa chenyika. Muchiti vanhu ngavanamate. Tava papi nechiprofita ichi. Alright. Already mukomasigo tiri kungoramba chimwe namata. Hondo dzemarudzi hadzipere. Dzitorimo mukati mhondo dzemarudzi. Asi tikuti isusu Mwari ngaramba achitisimbisa. Toramba tichinamata nyika yedu irambe nerunyararo. Ndo nhau iripo mukomasigo. Ende hatisi kukanganwa Botswana mukomasigo. Ndikuti paBotswana apo ndichange china ma1-on-1. Vanhu vakatozobuda nemawandiro avo. Sandi tobva tawapinza service. Because I know kuti ma1-on-1 kunoya munhu nenguva dzake anditeka achiuya nenguva yake kuita kuti tese kuti vanhu vasangane. Asi kana takuti ground munhu wese sandi yacho iyoyo taona mabudi aita vanhu. So patinoda kuona kuti tozova kuti kunotoenda kusereketa wedu ikoko. Totoseta vhura sangano. Kana tozona next stage toseta vhura. Asi izvo tikuendera ma1-on-1. Bosi ichitira paofisi vanhu vakafona panhamba dzedu idzodzo dzavari kuona pasi. Tinobva tavarifeya tovapa patinenge tiri chaipo paofisi patinenge tiri.
bhozi usati chikomborero chikuru mukomaziko chekuti unodedzwa nevanhu vanorema mubotswana. Ndakadedzwa namwe minista so ndokandidedza mubotswana ndichienda mupi ndakati aiwako zvatiri kuuya kukubatsirai kachitipa ndiri kukumbira kuti mutitsvagire ofisi tizoita kuti tibatsira nevanhu vamwe vari mupi varimo masingakwanisa kutisimudza kubva kuno kuenda kubotswana. Vakati vanotenda mutumwa mazuva akati ndichatokuitirai maofisi ndina kudhara saka munoipinda maofisi mangu yapakati muchiita basa renyu zvakanaka. Saka mukuona takutaura kuti vanhu vekubotswana tikuya kupi kubotswana. Matiketi akatotengwa kudhara atori ready. Chasara kuti zuva risvike tisimuke. Aiwa, maida basa mutumwa. Ladies and gentlemen, mainzwa nyaya iyi inyaya yakakosha. Madetails oBotswana ndo anenge achibuda pascreen. Tichaida tirambe tichingotara nyaya iyi kuti vanhu vese vari muBotswana vaide sei varangarire. Iwe kana une waunonzwa ari muBotswana uri kuziva kuti anenge akaremerwa ngaaende anotorwa. Maida basa mutumwa. Ava tinotenda mukomaziko ende Mwari anokomborera vanhu ende hakusi kungwara kwedu. Tingoti tiramba chinamata Mwari kuti mazuva achifamba Mwari atichengete atisesekedze tiende kuBotswana. Ndotenda. Nice.